ndo kwazvazonaka ndopaanotodi pamashopu akasara avhare ende chikafu kunoku futi haisandamboona kudhura. Kapu yeraisi iri kurova almost kuma 120 almost kuma 120 metcash which is cup, so cup diki yeraisi which is almost 120 metcash. Tikaita kuma conversion inenge iri mariko 120 metcash inenge iri kuma almost kuma dollar something kuma $2 ya 120 150 ya kuma $2 tuma $2 kapu. So kapu yetii yadiki dziya haizi nzara yako ande vanhu vari ukatoni konzi kutengesa raisi yacho ka panoita imwe kiu imwe isingatombodekwa mugabe kiu yekutoti kutonzwa kuti shopu yakadai yavhuriwe pane pari kutengeswa pakati pane pari kutengeswa vanhu vanozarapo kunge amen. We have a problem in Mozambique. This is a Zimbabwean that is based in Mozambique, and I started knowing him back in 2020 when there was this issue of Al-Shabaab. And I want you to listen to him achitaura nyaya iri kuitika kuZimbabwe, nyaya iri kuitika kuMozambique. And you Zimbabweans vari kuona video inoyi, tokumbirawo if anyone can really extend his hand to help this man out of Mozambique, please let us assist this brother. And please, kana muchikwanisa, get in touch with me on the numbers that are on the screen. Let us assist this brother. You can purchase the ticket to this man so that he can get to South Africa. This is his plea. But let us listen to this story as it is unfolding in Mozambique. Many people are being shot by stray bullets. They say those stray bullets were pointed to, when a bullet is pointed to him, see, just go to someone who doesn't have anything to do with it, someone at home, then it beats someone. So we have got a lot of people dead because of stray bullet from police. Yeah. You know what these guys are? They said they were sent by Chaminuka to liberate. They said they were the spirit of Chaminuka, the spirit that cannot get a spear or even a bala, whatever, anything. So they were sent to liberate this the land of Chaminuka, the Mutaba land. Then after, when he liberates, then they return to the kingdom of Mutaba and Chaminuka. I don't know who is one, but I think Chaminuka. Then they return it to Chaminuka clan. That's what they are. And I hope and believe, because these guys are very fast and they don't use transport. They can go to Maputo, they can go to wherever they want to go. So now they are spreading very fast throughout this country. And if they are finished with this, today they give us a day to go to church, today, tomorrow. Then on Monday, they are going to start again. There are only 100 people. Not trained army, but only use those machetes and their body defense of non-penetration, bulletproof body, bulletproof skin. It's I don't know what is really happening with these people. When they pass there, all people you just see scream and run away.
Yeah, and those other young boys who are strong, they can just come up following him. Military, our soldiers. But military are safe, hatina kana problem. Vanotosiya zvakadaro vachitoningiri. Yani kutumira mavidhiyo. Military anga atoripo. Vachitoronzi bhai pane endai, fambai. Pasara ivo mapurisa. Nevanhu opposite kwakasipa daka ruling party. Makanzlers ese, machichi ese, anybody aingoita atama varunura kana mudondo. I don't know, I don't believe, I don't know, but vari kuti kune there is a type of special people vakabikiwa here, vakanobikiwa. Hanzi pakabuda imwe n'anga here Jozu muocean umu, ikati ndaona kutambura kwavanhu vangu superstition. Ndaona kutambura kwavanhu vangu muni nekuda kweAl-Shabaab. Tamba yatanga yasarudza vanhu kuno northern side kuno yasarudza vanhu paya manje yavabika vakomana vacho kuti vaende vanorwisana Al-Shabaab, because Al-Shabaab originally ndeya president, inhingi yakanga yakagadzwa kucreata panic muvanhu kuti vatize maresources avo, mamines avakagarira, maoils avakagarira pasina compensation. Saka zvadaro manje, saka uyu wedzin'anga yakazviona yobva yabuda manje. Ndo mudzimu weMozambique here, pamwe vanoti ndimutapa here, ndomunomutapa akabuda vaosvika vakomana vakabva vabika manje. Zvinovafana almost 100. Saka every town inenge ine almost 5 kana 6 every town. Vakomana ivava havana kutremwa zvehondo, vanongoshandisa bezibanga, mazibanga mawambaya mamacheta aya vanoshandisa. Ukamupfuura vari haripindi, ukamupfuura vari haripindi, ndo zvavari kuita manje. So it's like they shoot them. Police try to shoot those people, even the armies try to shoot them. They are not dying. Saka vakaimwe factory ikoko. Saka president nyuso yafanira kuyazoivhura musi wa17. Saka musi wa15 ndo pabva yakacyclone. Kana uya aivhura ubva tadi tobva tapiwa mari dzedu tobva tatoenda.
Saka sekuru mva yauya yatsvaira chi zvese mabasa edu aya tataita aya zvavharana. Uyu murungu chitipo mari dzedu dzacho haachadi. Ndiri kuchema meshini yangu, ndimi musina kuvaka zvakanaka, ndimi makazodii makadi zvakawandisa. Saka apa ndaida kutobuda zvangu, tobuda but chakunetsa manje ija mari, nekuda kwekuti ndege iri kufamba chete kunoku, iri kufamba ichienda kuSouth Africa, inotiita zvekutotaimirwa unoda unoikwira. Iri kudhura ende maindia ese nevarungu vese vari kuzama kupinda mundege iyoyo, vese maarabs kuzama kutiza manzvimbo yavo apa warini. Musi wa27 kusvika nhasi mashops ese emaindia ese mashops ari mutown vari kubvisa, varidzi vacho ndo vari kubvisa makeys, votora maplates, masheets aya iron sheets, mastrong iron sheets aya vobva vasolda pamadoors pese, vosoldera zvese kunamira. Hapachina madoors pamashops acho ese. Ango musi waanenge akutoda azovhura ndokwazvazonaka, ndopaanotodi pamashopu akasara avhare. Ende chikafu kunoku futi haisati ndamboona kudhura. Kapu yeraisi iri kurova almost kuma 120 metcash, which is cup diki yeraisi, which is almost 120 metcash. Kaita kuma conversion inenge iri mari 120 metcash inenge iri kuma almost kuma dollar something, kuma $2 ya 120 150 ya kuma $2 kapu. So kapu yetii yadiki dziya haizi nzara yako. Ande vanhu ukatoonekwa kunzi kutengesa raisi yacho ka panoita imwe queue, imwe isingatombodekwa mugabe, queue yekuti kutonzwa kuti shopu yakadai yavhuriwe pane pari kutengeswa pakati, pane pari kutengeswa. Vanhu vanozarapo kunge amen. Otherwise muri sei henyu ikokoko? Happy Sunday mutinamatiro vedu. Yeah, are you comfortable on the publish this, because this is Okay, regai kana muri free ndiende kuningi izvezvi pane police station yakapazwa, then ndobva ndaendapo nekutora mavidhiyo ipapo. Kana mukaita video call it will be better, but panongotyisa kungoramba uripo wana because pakafira vanhu. Yeah.